zvikanzi mukurwadziwa neni ndakatenga maspika iyo maspika okutora takura zvikanzi motorwadziwa neni ndikati iyo maspika makatenga nemari yeraundi zvikanzi mari yeraundi kuita sei zvikanzi takama ndikati maspika makatenga mujaselase zvikanzi ndonyengana nemurume wenyu ndakanyengana nemurume wangu ini murume wangu anyenge netsvina dzakadesho zvikanzi muri hure ndikati newo kuti uri hure zvikanzi maurodhi akasiyana nemuri basa kudzonedzenya ngoro dzavanhu pamashoko vakangodzida ndizvenyini nemazino nerume alright ndazvizwa vakabva vanzi vairava mune chokwadi vanga vakakawadzana mwachiti handina kutaura mwachiti ndakataura zvikanzi mune umboona zviri mune mawitness vese vakati tinawo uyu achinzi ndine witness kuti handina kutaura mwachiti aiwa newitness vakadzi ngavave nemawitness avo saka ndozvatadzokera ini witness wangu wana kuya patakabva kunoka mai vakabva svika kumashopu patakaitikira nyaya iyi ndobva vatoti achainomira nyaya ida kunota ichasvika kupi nekuti kwamamba wabuda wakunyara vakutongwa zviitira wabuda mudaro vachitongwa zviitira vanhu vandikati vati mawitness varamba saka patauti naina ini ndakabva kuno kuchiuda kwenda kunyaradza witness yenyu kupi tati isu asati norona ava mambo ava ndo vairamba nyaya ina handina witness vairamba nyaya chitina handina kubvira ndakanesana naushu ndova ndakanesana naye gogo handabvira ndanesana ndataura nawo uyu ndova ndakanesana naye amainini amainisa nawo ndivaizo vakataura masvika vakatichi vakapopotedzana nyacho chikuyo vakapopotedzana naava ndobva vazienda kunoudza ava pakata kuti mainzi zvakati saka pakazonzi mawitness acho vakazobva kuno vakanopopota kuti ichiziva vanhu vaya kuti vasauya ini muso ndakabva kuno miraika mai taurai amaizinzwe musi vachabva kuno kudai ndichisvika pamusika padotengesera ndichisvika zvikanzi musikana ava aidika sadza zvikanzi amai anoiswa bva panapa vachitaura kuti ari kunonomirira nyaya iyo ida kuzvinoti zvichasvika kupi vanhu vakuda vachanga vazvimamira mudare achibva kuclosa ndipasadi varanga ndiri zvikanzi nemunguva anodzipita vanzi mabuda seko kudare kwamamuri zvikanzi vamwe vatongwa zvimamira vamwe kutongwa zvimamira kudare wanyara ndabva ndati ndabva ndakuramba ndakanyara ndichandienda sechandikanaenda ndobva achandenda kuenda kuseri kunotengesera gogo ava kuti ndobva svika kutachara sematauraita sei naigogo makazoti wakadaro kuserwa inangu handiri kupura zvokunyeba ina handina kumbotarisana nevaviri kana vandakataura navo pawiro handina kusvika ndabvuka mudare rinonhasi nokuti ine ndichandi kuda kungoti ndizive urwu iko zvinezvi ndofunga mafoni zviri kubuda nzigogo akajeka mwana wepanext door gogo makajeka mwana wepanext door zvinhu zvinondirwadza asi mimi naigogo imi makanatsonzwa here nemuromo wake achikunanga irwoi inini kuya ndichitaura ndakati inini ndakainchudzwa ndakainchinokerwa namai ake kusvikira napo akandiudza amai ake ini ndakaenda kuna toshiba akauya akasvika kutibvunza titesa amai vakatangura saizvozvo ini ndikati ini ndinoda kuti ndinobudziswe pachena ndizive kuti ndiri kuroya ndisingazive here kana kuti ndiri kuroya sei ndokuya kwandikaenda muno mudare maziva kuti nyaya yemusi wacho kuti izonenzi imi mamuna kunangwa uroi direct izvozvo handi muri kuzvionani makaita kuudzwa nemumwe munhu kuti uyai kunanga ichi pabva takakupikisana vega vega uyo achiti handina kumbodaro iwo wandivengero dzimwe nyaya mhene dzavo dzekutengesa kwanoita gogo mimi sumugaina imi seberero batsireana nyaya iripo ndekuti inini vaviri ndimuno nyaya dzenyu ndodzatauda kunzwa kuti ndopapi pamuri kukwesherana taure nyaya yamaya taure nyaya dzenyu vaviri tati inini ndimuno nyaya dzenyu dzamuinavo saka ndodzatida kunzwa ndakasunga ndikati gandiro ndotsvaga change ava mai vangu vasina kuya kubasa ndibva ndati gandiro ndoita sei ndotsvaga change kuseru vanga vainga mari yavo yeraundi ndoya vanga vainga kugara pabhenji sinogara pamwe chete ndandonotsvaga change kudaro zvakanzi maisalomo ndati mha zvikanzi mira ipapo ndobva ndamira zvakanzi pamunotsvaga change musapiwe change nambuya semoni vanetsvera neamai ava ndopandikati kumoti ambuya semoni vanetsveraamaisalomo ndiani ndivava ava vakagara pabhenji pavanga vagara wasungwa chende vanati ndotsvaga change zvikanzi mira ipapo ndobva ndamira zvikanzi pamwe notsvaga change musapiwe change nambuya semoni mari yeraundi ndasiri kupiwa inini handini mari inozondinetsa kuishandisa ndopandikati kwemi munogara muchitaura kumashure kwagara ingotira nyaya yambuya semoni kuti vanozodai
ndopandika watsura ndati komurongora muchitira nyaya yawo kuti amai vakakukanganisire vanodai munei nazvo kozvechenji zvekupinda papi ndobva vati ndozvandatotora zvinzwa ikanguya mari yabveko kochiteti kunetsa kushupana mamira ipapo avo vanotengesa amai Simon saka ndiko mari yako inotora change ndaingorotsvaga uchenji ndasina pari kwandikanangonotsvaga ndaitoti gandikumfamba kuti tichitsvaga kune change ndandinonaokuenda kuti vakaziva sei kuti imi mukuenda kunotsvaga change kunavo handizivi kuti wakaziva sei because ndaitongonotsvaga uchenji ndaitotendera kuseri ndikunotengesera amai ava ambuya Simona ndobva vakandizvozvesa ndinopiwa change nambuya Simon ino mari inoshanda munyika inozivikanwa kuti mari yandikabata iyi yangobatwa namasimon kana kuti yangobatwa naPeter hazvizivikanwa amaenda aitogora kuti imi muzosvika pakuti mutadze kuwirirana namai avo makatadza kuwirirana papi ini ndakaenda kuchikoro kumashopu ndichinotenga muriwo ndaitorwa china ina handiende kubasa ndakaenda ndichinotenga muriwo ndakasvika pandamira handakugara pasi ndakabereka kamwana kangu musana nda kutenga muriwo vanati masikira sei papaita vakomana vaviri vakati amai anesamba yatiri kutsvagai kumba kwenyu tikakushayai maamburipi ndikatanga ndandiri momumba svika ndingana ndina hamumbo ndikati ndandiri momumba kwandaroti handipo ndandiripo ndianiko zvikanzi hatisi kuziva kuti handihandiripo ndikati ahoraiti ava kundiona kusvika kwandakaita vakabva vasuduluka pabasa inini ndibva ndasara ndichani vanhu vandapinda mushopu ndakubuda ndatotenga muri wangu ndabereka mwana wangu ndakaenda kuno zvikanzi amai anesi matengesa nyama yangu ino ndikati nogara ndatengesa nyama asi muri wenyu washota kani zvikanzi aiwa huna kokunogoti aiwa huna sei muchindibvunza kuti muri wenyu matengesa muriwo naikudzinzi masara makagara joi matengesa muriwo zvikanzi amai vanhu vese vakukwabvunzire chima ndipindura rafu kudhara kunditi asi muri wenyu washota kani namai ava kunogoti ndakupindura rafu sei nhasi unoreiti imi wodiwo ndatengesa muriwo ndopandokubira $, nezuro chakasvika ndakabata $8 wabuda waenda una kundioneka ndakasara ndikakutengesera ukasvika ne$8 ndikakutambidza mari yako nhasi ndopandokubira $, ndohodha zvinhu zvemari zvikanzi mukurwadziwa neni ndakatenga maspika iyo maspika okutora takura zvikanzi motorwadziwa neni ndikati iyo maspika makatenga nemari yeraundi zvikanzi mari yeraundi kuita sei zvikanzi ndakamba ndikati maspika makatenga muti hasela zvikanzi ndonyengana nemurume wenyu ndakanyengana nemurume wangu ini murume wangu hanenge netsvina dzemadeso zvikanzi muri hure ndikati newo kuti uri hure zvikanzi mahure ndakasiyana nemuri basa kudzimudza nyamboro dzavanhu pamashoko mamboti imi hamuna witness panyaya iyi mukuziva kuti mati hamuna witness panyaya tamai muno witness here ndakakwanisa kuziva naye chikubirirei panyaya pakutaura kwemene chipengatandi mati handina witness ndizvozvo here panyaya inini ndakanetsana nati kwete mati hamuna witness panyaya hamuna pamaitukana muri pamashops hapana here vanhu vakanga varipo vachinzwa nyaya vanhu vanga varipo joi akataurwa neapa ndiye munhu angari mumwe ndiani inini makati kuzisei masataurira dare kuti hatina witness vanhu vacho ndavatsvaga kubereka mushaya pamakani pakakudzai pamakadipindura maunza pamusoro daro ndiyakaita kuti ndizodza mbuya wenye kudaizvo ndatisananetsana namai ava ndakasumuka ndichiti ndinotsvaga change ndopavakandimisa kwandisanopiwa change nambuya Simon wanetsvera zvavanotadzota ndingazodzwa ndichivabvunza nyaya yenyama ndakanga ndabva kuchange wabva kotsvaga nyaya yetsvera nambuya Simon mabvunzwa nababa unzi zvoni ava vanofembera here mama wauzero ndindotsvaga change avafembera kuti nyaya dzavagara vanongotaura pamashure kwese aiwa pachange apa pakuendotsvaga change vanguone muchifamba kubva kuti pamuri kuendotsvaga change vanga vazivasa ziva sinhu mashoko avakanditaurira distance yanga tinayo mumwe akarise kuna zuva ravakakudza kuti amai avo variwo yavo ndozuva ramatukana nenhau yemuripo aisiro zuva ratikatukana nenhau yemuripo musi uyu nyaya yakati ndizodza mbuya Simon inyaya yetsvera vatambuya Simon vanetsvera ndovanati ndoba ndikaita sekumwe ndakavatsura ndikati koimi munovati vanetsvera kuti zviite sei pese munogara muchitaura nenyaya ichi ndoda munhu anotaura chokwadi imi pamakanetsana nenhau yemuriwo ndopamakamarwadziwa makati ndakundoudzawo zvavakambotaura ndizvozve nhau yemuriwo kuyamashure menyaya yechenji ndakazosvika muri wakashota ndabva kuchenji vabva kutora mashokani ambuya Simon ndopandikasvika ndichibvunza nyaya yemuriwo zvikanzi unotodhora imari here were wakati kondibvunza kuti dhora ndakati
ndakubvunza kuti vatengesa cheterero vakabva tamudituka musata nyoko ye chakazoti kana ungori kutemba taura nyaya yako ndati inini nyanga kupfura nyaya musemuri haisi nyaya kuti unganitukire nyaya ichi nyaya muri wanabvunza ndopabva takwamba wachitukirwa vachienda kwavakanga vachienda vachituka samazona kuti amai ava muna mavari asi mimitima mune madaka enyu ndizvozvo ndizvozvo maitukana zinyadzi patauniship patauniship pane vanhu vachajeya muhoma pamai vakasvibisa ende munofanira kugura muromo yenyu muzive zvatakapfekera henga nangopfeka chete dai zvanga zvisina basa taasingambopfeka izviri aisiroshona kaizvinoona kuti kusvika navanhu tikada kupene kuna chisabaidze zvirikukurira kuti unombozizira amaiziva kuti zvamaituka zvinorevei pani maiziva zvinorevei zvinorevei amuzi ini ndikupai ndikubhadharisai faindi kusaziva ende munotsvaga dictionary muzoti zvinorevei ndozvatikubhadharisirai faindi amuzive here ndirege kubhadharisai zvinorevei maswesa maita vaisire mbudzi dzavo mbiri mama ava ungavapowe mbudzi vaisire mbudzi dzavo mbiri mama ungavapowe mbudzi isu munomuka toda kuti murespekti vanhu vakuru kana musina daka nemunhu siyanai naye kuri kumupa mhosva mune saize naamai ava vari pasiri penyu komaitukirana chiendai mosaina vakubenefita paconfusion yenyu but imimiza munhu zvinyadzi zvamaitaura paka chiendai mosaina alright kazvizwa chiendai mosaina sainai amai mama nemazina acho sainai amai usatori naini mbudzi dzakundodzida